Nyatsoenda usingagwari unodzoka kozi unopedzisira wakugwara wavamba. Vanhu vari kugwara zveshuwa. Ndatoti rega ndidzoke kozi mm. Iwe waenda kuchipatara chipi kweyo? Chedu ka chemazuva ose chapa. Eh? Chemazuva ose chapa chatombosinda mazuva. Ndokwarokuwa zvinhu zvakashota. Zvakashota zve. Ah, iwe. Usanyira sei. Zvakashota. Temperature yawapiwa pairi ipapo. Ko temperature inopiwa vanhu here? Zvakangonyogwa zvese kuti temperature. Iwe, iwe, iwe. Pakanyorwa BP ndikuitsvaga muchibhegi hamuna, ndikutsvaga mapiritsi hapana. Temperature ndikuona yakanyorwa apa 28 degrees Celsius percent hapana. Iripi? Ndiye andikubvunza kuti iripi temperature. Makakwana here baba? Iwe ndiri kuda temperature yawapiwa mhani kuchipatara ndinza kuita zvisina basa. Kana musingazivi mobvunza ka kuti zvofamba sei. Iwe handi yakanyorwa here apa kuratidza kuti waibhadhara. Hauna kubhadhara here? Temperature iripi? Handina kupa mari yekuenda kuchipatara unorapwa. Handipe mari ndanorapwa kwete yekuti ndanotenga temperature. Temperature haitengi kuchipatara ka. Mapiritsi amaona ipapo. Kuchipatara. Haana kunyorwa mubhuku. Kanyorwa. Saka ndozvandiri kuti temperature yavanyora apa iripi neBP yacho iri kunzi Temperature BP yako haipiwi. yakakwira. BP yako iri kunzi yakakwira. Iripi BP yako yakakwira? Ndiyo yandiri kuda apa. Irodza kuti wapiwa BP. Haipiwi vanhu. Haipiwi vanhu. Ndozvemuchipatara, ndoshandiswa muchipatara. Ndozvinopiwa Saka mapiritsi anyorwa aya ese aya aya vadii kumashandisa muchipatara? Kurati kana last time waka akadzungaira ndiani? Murume wako ndiye akadzungaira. Musingazivi. Ah, sorry, ini handina kudzungaira but iwe ndiwakadzungaira manje ndikati murume wako ndazvituka. Tiri kuti isusu temperature yaonyorwa iripi? Kana Ne- musinga- Alright, BP tomboisa paside because iri kunzi BP yakatokwira kuti yabhadhara mari yakawanda. Ko ko temperature iripi? Ndiyo ndiri kuda temperature iyo. Hapasi kutombobatwa pano. Haipiwi Ndiri kukupa mari, ndiri kukupa mari ende unotenga temperature kuchipatara. Iwe uri kudzoka usina kutemperature yacho zviri kushanda chii izvo? Wakadzungaira. Kudzungaira kwai Ah. ndakuzokurwa mbama wazviwa usandijairira. Temperature yawaiswa iwe haingaiswi mumwe munhu. Haungati temperature yashandiswa nemukadzi womumwe munhu. Ndiyo yakushandisa pamurume womumwe munhu. Temperature yashandiswa pamurume Hamuna womumwe kuenda munhu. kuchipatara here? Kupi? Vanotokupa temperature yako kana uri corona. Mate anogarwa muchipatara moramba kuti mwagara. Iwe uri kurwa necorona iri kwezvesisa temperature nekugwara kunoita vanhu kuya kuya ndoiswa corona inini ndoiswa pauri iwe corona iyo Aiwa, haisi corona. Ichi Temperature. ko kana umwe ane corona testament iri munhu ndumu ndoziva sei kuti munhu ana corona ini ndoziva sei kuti munhu akwana kumuri sensitive havanganyori zvinhu zvavasingakupi ngavape munhu umwe nomwe temperature yake last time last time last time wakandifonera ndiri kumaini hey daddy hey pari kudiwa mari yemubhedha handiti iwe unoda kubata mambhedha muchipatara zvanyanya kuita sei zvanyanya kudii wakadii kungorara pasi Kuadmitiwa ka uchirwara. kuadimita uchirwara wadii kudzoka wadzorara Munhu akarwara muchipatara akaadmitiwa anorara pasi kana chinda unopiwa mubhedha uyoyo handiti netemperature kuti baba vari kuda temperature nemubhedha handiti Ko mubhedha yekuchipatara inosengwa iya nayo kumba. Hausengi iwe, vanokusengera iwe, ndau yaunenge wapee wamanyura apa. Mubhedha mama mutenga. Chi? Mubhedha mama mutenga. Hauna kubvisirwa mari. Handina kubvisirwa mari mubhedha. Yekutenga. Chinogara kuchipatara iambulance. Mucharamba muchirara pasi ndakatenga mubhedha iyi. Ah. Anopenga inje. Murume wako ndiye anopenga. Oh, sorry. Iwe ndiwe unopenga ini handipenge ini. Iwe ndiwe unopenga. Chipatara ndokotengesa mubhedha. Uipedza wapiwa mubhedha ndinofambira nyaya yetemperature. Temperature tiri kuida pano neBP yakanyorwa apa. Hauzvigari zvinhu zvisipo pano. Ezvo ukagwara usiku ndodii kuti pasina temperature? Ndodii? Ndoziva sei kuti uri madegrees mangana? Ava baba. Ndakava mai ava. Ah, Tinokuda temperature. Handisi kupopota, ndiri kupopotera iwe. Ndiri kupopotera ma next doctors ava. Ma next do, ma, ma next doctors ava ndo andiri kupopotera. Including this nurse doctors. I need that mubed. I want to sleep on the bed today. Na baba imi chandanyatsoona pamuri ka. Dzungu Ndikuda mubhedha. rakakuwandisira dzungu. Rekuda mubhedha. Pasani pandakakudyisa ah pandaka pamakanyanya kudla apa sterek. Haipapo pamakadyisa sterek ipapo ndo pamakanyanya kuita.